Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channels in Confessions and Deep Secrets. Kana kake kutanga kako kuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Muri Zimbabwe nasitadzoka nenyaya yatapuwa makore muri Zimbabwe. Nyaya iri kunetsa mushure mekunge tafadzwa shamba na tapuwa makore senior vakapiwa mutongo we death sentence muri Zimbabwe. Asi zvisinei havana kunge vataura kune musoro muri Zimbabwe. Pane nyaya zobuda muri Zimbabwe, pane hama yanatapiwa makore yataura muri Zimbabwe ichiti mung'anga yakapiwa musoro uyu muri Zimbabwe yakanga irimo mukoti muri Zimbabwe, vachiti vakaudzwa kuti ng'anga iyi yanga irimo mukoti, asi apazivikanwa kunzi pavanhu vese vari mukoti ng'anga iyi ndeipi yacho muri Zimbabwe. Chinzi yanga iripo yakamirira kunzwa kuti varume ava vachataura here kwanga kune kwavakaisa musoro muri Zimbabwe, asi zviri kunzwa vakomana varume ava vari kunzi vakapiwa mhiko yekuti vakataura kwavakanga vaisa musoro muri Zimbabwe zvaizovadzokera muri Zimbabwe. Pari kunzi mhuri dzavo nevana vavo muri Zimbabwe vazoterwa vachiurayiwa. Ndo zvakaita kuti varume ava vasataure kwavakaisa musoro muri Zimbabwe. Nyaya iri kurwadza, nyaya iri kusiririsa muri Zimbabwe. Tichingoti hamene munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe? Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.